So Wikino has given mota to one of his top fans, anonzi Namatai from Tare, and musikana uyu ndokuti Freeman apiwe mota, and she's always commenting on my post a Wikino essay. On the 16th of June, she was promised the mota akanzi na Wikino winter hiskuzopera usina akwa. And then on Saturday, Wikino asked her kuti why asina kunotora mota na Freeman. Pakaenda Freeman anzi aifana kuenda kunotora akwa yake. And then Ndova Aton's congratulations on Monday, go and get your aqua plus $2,000. Zvino zvatangwa na Wikino izvika tichanzwa gore rinori aiwa kana taiti pane vanhu mu comment section vanoita leaking ka this time around ka vachatowedzera ndatoona nhamba yacho yatowedzera vanhu vakutotaura kutoti aiwa at least isusu sema top fans tapadhuze nekuwanawo maakwa. This means kuti ana Maijilimba vanenge vachitoonekwa macomments avo, but kungoti haasi kungoda kungovapa zvake Maijilimba mota. Wikino anototeedzera comment section kuti iri kuti chii. At some point he was like, I'm now listening to my comment section. Ndakuita ndichinzwa kuti iri kuti chii. So you might be surprised kuti ari nevanhu vake vari kupika izvezvi ivo matop fans iwawo nevamwe vanhu chaona. I think vanhu the ordinary people are going to get motikari nemari and the likes. Imagine out of nowhere musikana kwakutongonzi because you are a top fan unogara uchikomenta wakutowana akwa yako wakutowana mari. Evo vanhu vakuma-citizens makuita muchiwanawo share yenyu i-2,000 hayo but plus akwa ichi 9,000 unenge waonawo kamari kari nani unozoti pamari yenyika wakambobhenefitawo chero ukashaya basa chero ukashaya chii ukangoonawo kambichana ikako zviri nani. So matop fans maapadhuze comment section maakudyawo ndozvazvakutongotaridzirwa. Zvino vanhu vachaswerera mucomment section mawikini vachingoposta. Tichaona vanhu vakawanda vachingovhura mapeji vachivhura vachida kungopreza Wikino chete because nezvaatanga izvika mavideos achaitwa all over the world. Vanhu vachaita mavideo, vanhu vachakomenta, vachaita sei. And Atheus as well. Atheus ndiye mweka anoita uyu ari kutonzi -1 month nenyaya yekatuni yaakaisa ya Thomas Mapfumo vakagara kubackyard achiti this picture was taken on the 1st of January. Zviri kutonziwo mukomana instead of December yaanganzi anopiwa mota zvichaita vari kuita kunonzi kuita sei kusubtracta mwedzi yacho kuti ite mushoma mukomana akurumidze kuwana motikari yake. Ndivava vanowana, imi mamuwane, hamusi munhu wese achawana. Indotozoti handiwane saka ndinotaura zvandoda because ndozoti I will never get it. Nyange zvikamira uko zvikaita sei zuva rikasvika kupi nekupi I will never get it because ndinotaura zvandoda and handingamboite leaking because of inini I won't benefit for the sake of my citizens. I don't want to benefit. If there's one thing that I vowed to, I don't want to benefit in the kuti ndo benefita inini but the masses are not benefiting anything. No, I don't think mwari anofara nazvo izvozvo. I've been kuconsulate chinyatsoona kuti vanhu vari kutambura. I shed a tear ndichiona kuti vanhu vari kutambura. Ini ndoita join with those people. Never. I will not do that. If you have seen people suffering in my hospital, if you have seen people suffering all over Zimbabwe, you will never join this other than kujoina unenge uchitoita speak against. You have simba rekutoita speak against if you have been through the most because of our government. You notoona simba rekutotaura against, not kuti ujoinane nevanhu. Zvinokupei kuti unodya 2 days vamwe vanhu wosafa because of that. No, we will not support.